Vana veZimbabwe ndakutaura kwekupedzisira. Mangwana ndichataura nezvenhau. Vacharamba vachitaura handizivi kuti vanenge vacharwirei nenhau. Hama dzakomrades Nyoka Mabhunu dziri kufambira nhau. Vana Gambako vanofambira nhau yakomrades Nyoka Mabhunu chii? Pana Nyoka Mabhunu. Vana Barrister Jojo vanokama naye chii chavari kurwira? Nyoka Mabhunu nemukadzi umwe haana kusiya atiudza kuti Barrister Jojo mukadzi wangu kuti aimbodanana, haana mbosiya atiudza izvozvo. Because ukaona munhu achinetseka nenhau yemwe munhu, something is wrong pana uyu mhani, pana Barrister Jojo. Vana Gambako imwimwi musiyana nenhau yekuda kumhanyedzana nenyaya dzamungazivi. Handiti Nyoka Mabhunu paari ari boy papa imoda kunomuona muri chii chake? Mukadzi wake agoni kunomuona here? Mazikoma ake ari munhu agoni kunomuona? Iwewe uda kunomuona Nyoka Mabhunu ndiwani iwewe? Uri chii pachidya chehuku iwewe? Chii chaunoda kunomuonera iwewe Gambako iwewe? Iwe Barrister Jojo iwewe chii chamuda? Muri kumbotombogwa chii? Imbondiudza muri kugwa chii? Chii chamuri kugwa panhau yaNyoka Mabhunu? Muri hama dzacho here? Hama dzacho idzi hadzigoni kufambira imwe ndimi makugona kufambira nhau iyoyo. Nyoka Mabhunu kana akafa ndimi mungafambira nhau, ndimo muchengeta mukati Nyoka Mabhunu ochengetwa nehama dzake. Makaona nekuti Nyoka Mabhunu haasi kumapurisa akasungwa akavharirwa neuyu nemasiya. Makaiwana kupi nhau iyo kuti channel ino makaiwana kupi kwa channel yemasiya uye? Makazviwa kupi? Barrister Jojo usataura kwausina kuswera ende utane dzaunosvikira. Wazvinzwa? Barrister Jojo. Maybe muri kusaiza voice rangu kuti akavoice. Haina hauna zvaunondiita Barrister Jojo, gara wazorora. Meti yako yauda kuzama kuita yeyo kuda kutitengera vanhu kana kuita sei? Ndakutaura kwekupedzisira hauna zvaunondiita. Ndakatokumirira kana uchida kuuya izvezvi ndakumirira. Iwe Gambako iwe usiyana nezvawakuita izvozvo iwewe. Unodzi Gambako iwe unofamba uchiita ukutsvaga mari nei? Usada kudya mari dzevanhu iwewe. Iwe Barrister Jojo wati unoda kutenga matisheti machichichi. Ingwa uye mavhoti ino inotengwa matisheti. Usada kudya mari dzevanhu mahara iwewe. Vana veZimbabwe ngwarai tisiti kufamba navageza tofamba nakomrades Nyoka Mabhunu. Idzo minzwa dzoda kuti baya zisati tasvika muKenani idzo. Avo vanhu havasi vanhu mhani ava vana Barrister Jojo. Ndaimbotomuona semugenga semunhu asi haana kana style, haana kana basa unonzi Barrister Jojo. Haina handikuvhunduki iwe unonzi Barrister Jojo, haana kana basa newewo. Chero ukandiuraya ndine basa renhaka. Iwe haufi iwe, uri weCB iwe. Ukauraya ini ndikafa iwewo haufi. Uchangofa nenguva yako. Wazvinzwa? Inini kana ukandiuraya iwe Barrister Jojo iwe, ngozi yangu haungaigoni iwe, handikuudzi nhema. Inini ndasiyana nezvingozi zvaunoziva zvaizvo. Inini ngozi yangu haungafa wakaigona. Wazvinzwa? Chero ukandifura nePutin ngozi yangu haufa wakaigona. Iwe unonzi Barrister Jojo iwe. Kana wakauraya wakakwana futi. Wakauraya wakakwana iwe unonzi Barrister Jojo iwe. Uri benzi remaya handiti? Iwe Gambako iwe uita zvebasa rako. Kana utsvaga mari kumasocial media ita zvekushacha usiyane zvaNyoka Mabhunu iwe unonzi Gambako iwe. Vana veZimbabwe zvakataurwa navageza ndizvozvo. Isisi kufamba navageza. Hamena vamwe avo pamwe vanenge vakatengwa nemari vaida kuzokanganisa but tinozviziva kuti zvinowanikwa. Moses chaiye achienda kuKenani aitonetswa nevaaifamba navo, saka zvinotonetsa. Vachaifungidzira kuti ndo vataifamba navo tasingazivi kuti vatengesi vakapuwa mari vakadya. Apa vakuti inini ndakapuwa mari ndikadya ndikatengesa uyu. Zvisiko. Inini komrades Nyoka Mabhunu ndotaura navo everyday. Komrades Nyoka Mabhunu varipo ndotaura izvezvi ndatobva kutaura navo komrades Nyoka Mabhunu. Handizivi kuti zvavari kuzviwana kupi izvi zvavanotaura va. Ini zvotondinetsa mumwoyo mangu inini. Alright. Tomutsana mangwana vana veZimbabwe. Nawe ndangokuudzani zvokuti Barrister Jojo mutengesi. Gambako hamusambobvira mambotomboteerera vanhu vari kutongotsvaga mari. Musamupa mari. Hama dzakomrades Nyoka Mabhunu kazakuda mari yorubetsero. Tichakuudzai isusu. Tichakuudzai kwete kuti Gambako achitaura svina anotaura.